inini ndakundika nenyaya yemumba wona imuni inakaenda inini ndakuenda unoti nini chiri womwana saka nyaya yakakunda uri yakagasipo ndakasitori naye imimi munekodzero here yekutaura nyaya yekuti inini nyaya yemumba yemukuwasha uyu ndoyakaendera mwana Kuchiratidza kuti chotaka akatorwa nemwana uyu amushina ngona matopinda mumwe yamuwana kubhadhara achitaonekere komunhu musamama nekanotaatete peteni vanhu vari muziveika musoroora mama yomunhu vachitaura atete haana atetero For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.